vaida kuti vavakire malaini emagetsi maviri. Tikakwanisa kuvaka rimwe ndokutenga transfoma, iye zvino zvatikonzera mari yosvika 21,000. Ndobva vatizve vana vangu vanofanira kudzidza mahara pachikoro ichocho, saka ngatiite contract tiwo ukazofa vana vangu havadziwi pachikoro ichi. Saka izvozvi nekundakonewa zvavanoda ndozvazokonzeresa kuti paite noiziwo. The Riverton Murinye extension scandal has created tension between Chief Murinye and the school's owner, with each accusing the other of corruption. Zvese izvi zvabuda mushure mekutadza kuwirirana mune zvakavimbisana vaviri ava. Chief Murinye vari kutiwo vamutangiri vakabraiba masabhuku kuti vapiwe land yekuvaka chikoro. Ukuwo vamutangiri vari kuti ndakavakira Chief Murinye line remagetsi iro rakakosta mari zhinji kwazvo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mubvunzo uripo pakuti saka mutsvene wacho ndiani, nekuti paita kunongedzana pakati pevaviri ava. Ladies and gentlemen, I'm back again ne-update yenyaya yakaitika kumasvingo nemusi weSunday 11 January 2026, apo vaEphias munoda wafa vanova chief munzvimbo yakavakirwa chikoro cheRiverton Murinye vavhara mugwagwa vachiti chikoro cheRiverton hachisi kuzovhurwa nemhaka yezvikonzero zvavaipa, zvimwe zvacho zvavaiti chikoro ichi hachisi pamutemo. Asi tazowanawo zvimwe zvezvikonzero zvakazoita kuti Chief Murinye vavhare mugwagwa uyu, uye nemamwe mashoko ataurwa nemuridzi wechikoro ichi vaPhilemon Mutangiri, vachinongedza hori nehutsotsi huri kuitwa naChief Murinye. Ladies and gentlemen, ndoda kuti muzvinzwire moga nyaya dziripo pamusoro penyaya iyi. Asi kana mapedza kuona video iri, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Chichaenda mberi sokutaura kwaita minisa, mapepa haana kukwana parizvino, asi oda kuti achipera, asi taenzisi chikoro chicharamba chichienda mberi, hurumende ichiregulariza mapepa ochikoro chifamba zvakanaka. Saka hapana chokuvhunduka. Mashoko amambo Murinye, basa rokuvaka haridzokeri shure, chikoro chakatopera, saka vana vari pachikoro izvozvi zvozvose zvakamira zvakanaka. Chikoro chine student population yakakura sei, ende uyezve mambo Murinye tahwa vachiti chikoro chakatora 30 hectares mucommunal areas, ishuwa here? Chikoro hachina kutora 30 hectares, izvo chakavaka pa2.5 hectares, chine vana vanosvika 180. 30 vanobva local community, then vamwe 150 vakangobva kunzvimbo dzakasiyana dzemunyika. Ivo mambo Murinye, pane zvimwe here zvirigo zvavakamboti muvape zvingava izvi zvakonzeresa kuti paite daka here? Hongu zviripo zvatakakundikana vaitira, vaida kuti vavakire malaini emagetsi maviri. Tikakwanisa kuvaka rimwe ndokutenga transfoma, iye zvino zvatikonzera mari yosvika 21,000. Ndobva vatizve vana vangu vanofanira kudzidza mahara pachikoro ichocho, saka ngatiite contract tiwo ukazofa vana vangu havadziwi pachikoro ichi. Saka izvozvi nekundakonewa zvavanoda ndozvazokonzeresa kuti paite noiziwo. Otherwise vaisapota chikoro ichocho zvikuru, kuti ndio vandakataka kuudza nezvechikoro. Saka mashoko amuda kusiyira vanhu vane vabereki nevamwewo ruzhinji rweZimbabwe kuti nechekuita neRiverton ndeyekuti chii? Riverton icharamba ichishanda zviri pamutemo kuvaka zvikoro zvinokwanisiwa neruzhinji rweZimbabwe, sokupinda watatata maruva
pfungwa tisaramba tichishanda kuti vanhu vawane education iri nani. Izvozvo hazvina kuitwa. Chikoro chakaitwa neuori. Vamutangiri vakatora masabhuku angu vakavapa mari, vakavati ndinyorerei pasi kuti munondipa 30 hectares. Vakanyora masabhuku iwayo zvikasanganisira naheadman wangu. Headman ndakamuripisa ng'ombe 3 nenyaya iyoyi. Masabhuku aya ndikaripisa mumwe ng'ombe imwe chete nenyaya iyoyi. Pandakazozviziva chikoro chatova advanced chaizvo because chakavakwa nechemukati zvokuti nyange uchipfuura nerodhi hauchiona. Pandakazvinzwa ndokubva ndamubvunza, akatanga anditi no, matanga angu enguruve nematanga ehuku. Paakazoona akabva azoisa advert. Ndopandakazomuti ko advert yechikoro iyi zvikanzi asekuru ndandichavuya ndakanzwa kuti hamuna magetsi, regai ndikuisire magetsi 3 weeks ndiye ndatokuisirai magetsi. Handina kumukumbira magetsi, ndiye wakataura oga. Ndokubva auya ndokuisa line. Ndobva ndamuti kana wazova ready unovuya totsvaka necommunity paungavakira chikoro chako. Izvo zvandiri kutaura izvo zvandizividzira kuti chikoro chakutopera kuvakwa. By the time ndakazoziva kuti chikoro chatopera kuvakwa, kutaura naye akutosounda arrogant. Achatodi kana kutaura neni, who are you, you are not the president. Akufamba achiudza vanhu nhema, achindidemonize, achitaura zvaanotaura. Ndikati ndoona zuro ndoona mabhazi ari kupfuura ari kuenda Riverton Academy. Ndikati nyaya iya yatanga. Ndokubva ndaenda ndokunovhara road namalieutenants angu maheadman. Ndobva tavhara road namasabhuku. Toziva mitemo mashandiro ainoita. Hakuna munhu anongoti paangoda unongosvika otodzimikira otovaka. And remember kuti communal land yatinoshare semavillagers. Ndo patinofudzira ng'ombe mazuva ano muzvikomo makandovakira. Unonyepa kuti wakavaka mumunda mababa vake. Munda wababa vake izvo zvienda hauna kana kubatwa. Wakandovakira muzvikomo munofudzirwa ng'ombe. Watora nzvimbo yose iyoyo waiita yako, waakuchaja $800 pamwana. Mwana upiwo kwamurinye uchaafodha kubhadhara $800 vachikonewa $48. Hatikurudzire zvinhu zvinenge zvichiitika zvisina kumira zvakanaka. Isu seprovince tagara pasi tinotevedzera hurumende, mitemo yehurumende, uye zvekare tinotevedzera budiriro iri kudiwa nemutungamiriri wenyika, tichikurudzira kuti nyaya dzemapepa ezvikoro dzinenge dzichiitiwa dzichishandiwa pamwe neMinistry of Education pamwe chete neCouncil zvive zvichiitwa ease of doing business, so that construction yechikoro inenge ichifanira kufambidzana nekuitwa kwemapepa. Asi taona kuti mapepa aripo akaitiwa nyaya dzezvechikoro, maapplication nemaapproval, asi kuti chikoro chiri kuvakwa chiri kumberi, mapepa achiteerera kumasure. Tinokurudzira kuti mapepa angewo anotanga apera, chikoro chichiteerera kumasure. Zvisinei kana chikoro chavapo is there kubetsera nyika yedu, is there kuti tisimudzire budiriro yenyika. Saka tinokurudzira kuti ivo vanoona nezvemapepa anodiwa emadrawings nevemakanzuro vachishanda pamwe chete needucation vakurumidze kugadzirisa zvinhu zvive final. Registration echikoro akurumidze kuita. Asi vana vanoendawo kuchikoro. Vana varipo kuchikoro. Zvikoro zvinoweka semasatellite, zvinogona kushanda semasatellite. Kuti kana kune chimwe chakarejistiwa ichi chichionekwa kuti mapepa acho abudirira, chinogona kushanda sesatellite school kune registered school. Chief hazosvikira chinovhiringidza futi after meeting yamaitai. Chief basa ravo mambo nderekukurudzira budiriro mumatunhu avo, harisi rekugwa nebudiriro, nderekusimudzira budiriro mumatunhu avo. Kana pane zvinenge zvisina kufamba zvakanaka, maofisi ehurumende aripo avanofanira kunge vachiinda kuma-responsible authorities kunogadzirisa zvinhu zvavanenge vaona kuti mudunhu mavo hazvina kunge zvafamba zvakanaka.